Koita nhau yemukati medare rino yandinowanza kubata vakadzi vanowanza gumbo panze. Iva munobata. Yo tobata baba. Vananga danyanyonzwa mabatiro usually. Not kuti munomubata sei bandati zvekuti unoti munhu anowanzo it's either unongobatwa kuti zvibude pachena. Kosi zvekuti munhu anozosafa ma-consequence. Zvese tinoita kusanganisira nekunge umwe totobatira pachena. Kune munhu atoda kutozoona pachena. Tobata pachena. Atarisa kune nyaya yakaitika kuna nabudiriro imwe yainzi kuna nagombiro kuyategadzira. Mukadzi vanhu vakadzitedzera vanodziona nhau idzodzo. Titori nerukawu chero kutoti munhu chandonamira kusvikirwa aripo chero pamba. Iro hangu ndinowanza kurigadzirira masoja hanzi machi madrive emagonyeti. Wozayo vanogara musango. Saka vanotya. Saka hayo tinobata baba. Kozoita zvekuti ayawo kutaura kuti pachimutauro chenyu munoti kusafa consequence. Kureva kuti tinogadzira zvinhu zvinorwadza zvekare. Unokwanisa kuzouya wega uchitaura kuti baba Azig ndakambosangana nemudzimai wenyu saka ndokumbirawo kuti kana mune kwamakaenda ndibatsirike ndinokwanisa hangu kuripa. Nekuti mushonga wekusunungura mhiko ngozi, mushonga wengozi kuiripa kwete kubata bhaibheri kana kupfeka gemenzi. Mushonga wengozi kubhadhara kuiripa ngozi. Saka tototi ripa kana watadza tozokusunungura.